muzimbabwe anotsigirwa nebazi rinoona nezvekurima rinotarisa hove dzatinodya. Potarisa zvakare bazi rinoona nezvemamiriro akaita kunze uko zveenvironment vanotarisa kuchengetedzwa kwehove. Tichitarisa hove ngatisangotarisai kudya kwatinodziita, asi kuti hove dzinoita zvakawanda zvinosanganisira tourism kana kunakirwa nezvinhu zvehove, hove dzacho nezvakatenderedza hove dzacho. Uyezve tichitarisa zvakaita netransport, kufamba kune kuchiita zvinhu nevanhu patinenge tichitarisa mvura dzatinenge tinadzo panzizi nemadhamu atinawo. Sezvatinoziva muzimbabwe tine madhamu akawanda asiri Kariba chete, asi madhamu akawanda. Tofanira kutarisa kuti ese iwayo anofanira kutibatsira kuti tigone kurima hove dzedu, uyezve kuwana zvimwe zvakatenderedza hove zvakaita seke izvo zvetransportation, zvakaita kunge zvetourism, zvinotibatsira kuti tinyatsowana zvikwanisiro zvinobva muhove. Saka tichitarisa blue economy yatakaunganira pano nhasi, tinoona kuti hatifaniri kutarisa hove sekungowana chikafu chete, asi hove dzinotibatsira zvakawanda zvinogona kuti hupenyu hwevanhu husimukire kumaruwa.